tazopinda akapinda nepakati hapana chaakadhuma ipapa mukoma wacho akarovera pachingora isosvika uko but asogara zvikanzi ndiperekedzei ndikati oda kuti tikuperekedze kukupi anga asingatauri ndikati asi kana chichibuda muno tinoenda kumba zvikanzi saka baba mune nharo kai ndikati handisi kuita nharo mwanangu da usati da kuenda kukupi ndopa akati ndakukupai 2 weeks pa2 weeks kana musina chamaita aidha iye kana kuti inini kana kuti vakoma vake vairi vane hwana anogona kufa zvikura kuti mweya watapiwa waitaura pana tashinga asvika kumba akazobatidza redhiyo apa anyora bepa rake kuti dedi makanonoka 2 weeks dzaita se dzakwana apa aisa muhomwe inini ndiri tokubasa ndiri kutoita basa zvangu hako ndiri kuzivi vanotaura vati akabva neko rodi yaakasenzesa kuenda kumba ndoye akadzoka naye nemukanzuro apa anopinda pakanzuro mutara achiuya kuna achimhanya hapana mota yaiovateka kana yaimupfuura dzadziri kumashure ari pakati nepakati petara achimhanya saka pamba pakarongwa makresa evanhu vada kuhodha yengerimani akasitanga kusauri vakarati ese kwajika abva apinda mumasunuka esakandokoko saka inini mba ndakanotaurirwa ndakanopinda mukatu akatanga kurusa pekutanga page 2 page 3 ichipinda akangosumudza akasimudza vakati baba ndakuenda time yangu yaita se yakwana 2 weeks yadzakwana patiri panapa ndo panga pachiitikira bongozozo rekuti wokutanga akaponderwa panapa wechipiri aizoti akabva kumba anouya panapa futi oswotanga kusvikirwa neshaviriya oita zvisinganzwisisike zvekupwanya zvino uye nekurovera masunuka pasi nababa iye zvinezvi ndine mwanasikana ari panapa mungataura zita renyu rizere Shamiso Liwali. Shamiso tinonzwisisa kuti unoshandira pano paInner City ndizvo? Chokwadi. Mukomana anonzi Tashinga kana kuti Tapiwa pakati pawo unovaziva vese here kana kuti unoziva mumwe chete wavo? Ndoziva Tashinga. Unoziva Tashinga. Tinonzwa kuti Tashinga aiuya pano paInner City achiri mupenyu achiita hovhiyo yatingataura chiti hovhiyo. Imimi maizviona zvichiitika here paaiuya achisweta hovhiyo kunzi tiona mahwindo akapwanywa nezvimwe zvakadaro zvaiitika? Chokwadi. Akauya pekutanga akatotanga atori mubhawo achitofara nevamwe vanhu. Saka paanga achitofara nevamwe vanhu anga akatogara pakona achitomwa hake achimadora. Saka inini handacho ndakaona kuti zvakafamba sei, ndakazongoona vanhu vakutoita sei vakumubata but yanga first time inini ndasingazviziva ende hapana munhu anga achizviziva. Vamwe vanhu vakatomboita kakumurova like kusvika vamwe vazonzwisisa kuti munhu une zvaari kuita asi normal asi imhepo iri paari ndokutozoziva kwakaita vanhu zvokuti otherwise vanhu vasina kuona nekuda kwezvaanga achiita vaitofungidzira kuti munhu ari kuzviitisa zvekuti patakatombotozvitaura nevamwe vanhu vakatofungidzira kuti munhu ari kuzviitisa but vakatozozviona late kuti munhu akuita sei asiriyo imhepo. Saka daro zvezvo airovana nevanhu chero wangu airova chamunhu waanga asikarove chete Tashinga ihama dzake hama yake aitoziva kuti ihama yangu asi munhu wese airova asina kana mudeno paanenge achirova vanhu vaya paairova vanhu ipapa anenge ane zvaaitaura here kutaura munhu anga achitaura bhosi vanhu chaiitika ndechekuti vanhu hapana anga achamira padhuze naye vanhu vanga vakutya nekuti airova vaikwanisa kumira padhuze naye hama dzake vanhuwo vatorwa zvavo hapana nekuti aisatoda asi hama dzake. Tinonzwawo zvekare kuti mhepo yaiti kana yamubata yaive nesimba risingaiti. Simba ranga anaro ini handisati ndambosangana nemunhu ane simba rakadaro ndosaka takatozoona kuti asiriye imhepo. Asi Tashinga anga ari mutete akaenzana nenyika ine mutete ari mwana mudiki but simba raanga ainaro ipapo anga asiriye. Ndezvipi zvimwe zvaakapwanya panapa kunze kwokurova vanhu? Akapwanya sunuka yokutanga. Sunuka akaipwanya sei? Sunuka akatoisimudza neruoko ari one. Nekurema kwainoita kwevo? Ari one. Hapana kana umwe munhu akamubatsira zvatakaona nemaziso. Ndobva aisimudza mudenga ndobva aiti pasi. Sunuka iyi hapana chatakanhonga.
hapana. Yakapwanyika yes. Ndobva abva ipapo ndobva azoenda kumachezi. Ndobva angosimudza machezi achikanda achiita sechichi. Ndobva abva ipapo ndobva auya kumaundu. Murungu atonoita kwaagadzirisa zvamukuona akadai so. Zvakaitika kangani kana uchiremember? Zvokupwanya kumahwindo 3 times. Anenge achipwanya nei? Aipwanya nemaoko. Aitorova nemaoko ake. Zvokuti anga ane chinhu kana kuti chii anga asina. Aishandisa maoko. Zvinhu zvake zvese aingoshandisa maoko. Haana kana kumbobata kana chii kana bonza. Zvinhu zvake zvese aingoita zvemaoko. Anga asingakuvari here maoko paaipwanya ipapo? Anga asikakuvari kana vanga. Anga asina kana vanga tashinga. Pane makrets akanga aripo. Pane makrets anga arongedzwa apa tichida kuhodha mande yacho. Inini hangu mande yacho kuseni ndasina ndasvika. Ndavhara kuseni. Ndakazongouyawo ndatofonirwa. Ndakazosvika asisipo panapa. Achinzi atako. Asi makrets akandosvika kumashops uku. Paakanga mhepo yakanga yakamubata. Pane mashoko atinonzwa aiburitsai kuti zvinhu pano hazvizi kufamba zvakanaka zvinosanganisira kudhisapiya kwemari zvisinganzwisisike. Muri kusangana nazvo here? Ipapo ndina kana chekutaura ndiri kurwadziwa izvezvi. Ndodikumbirawo rubatsiro nekuti murungu chaiye haachakwanisa kundinzwisisa. Zvakaita sekuti ndiri kutora mari. Ndingati last year pazvakatanga ndakashaya 460. Mari iyo ndakaishandira kusvika izvezvi ikapera. Musi wemande waauya tashinga achiita zvaakaita achizonofa. Ndakatoverenga mari nini kuma2 kwakunoboka. Ndaverenga mari iyoyo. Imari yekuti yanga yakawandisa but ndakakwanisa kutora mari yandinokesha pazuva. Ndobva ndatora $700. Ndobva ndaisa kwakadaro. Semavigira ndoita mazuva ese. Ndobva ndatobuda, ndobva ndatotenga sadza pana mai vangu arapo. Ndobva ndatodya sadza rangu. Ndobva pauya wani munhu wandakatengesera wandiri kuzivana nhasi. Ndiri kushaya kuti ndakatora mari yakadyiwa nani handisi kuziva izvezvi kutaura kudai so. Ndobva ndatomutengesera anga $100 US. Akanotora futi bhegi rangu pakanga riri rine $700. Ndobva ndatora $100 yakaparadzana. Ndobva ndaisa $100 yakabatana. Ndobva ndachinja munhu. Ndobva ndamupa zvaanga achida. Munhu iye ndakatobuda naye mubhawa ndikamuperekedza ndikamusiyira parodha. Ndobva ndatodzoka ndakabata plate yangu yesadza. Ndobva ndatotenderera so. Ndobva ndatonogara kuseru. Ndobva ndatotanga kutodya sadza rangu iri mandi. Ndichipedza kudaro mota yemadrinks yakabva yauya. Ndobva ndati mota yemadrinks regai ndimhanye nditoita sei? Nditore mari ndinohodha. Ndobva ndakatodzoka nemukati imomo. Ndobva ndasiya plate yangu apa. Ndobva ndamhanya futi kudzokera mukati kuti ndinotora mari. Ndakasvika nanhasi anogona kuzvitsanangura. Mari iyoyo handina kana kuiwana nanhasi. Ende hakuna chimwe chakatorwa mubhegi imomo. Bhegi racho rakabva rakangoshayikwa zvese. Nekabhegi kacho nemari yacho zvese. But advantage yandakanoita ndekuti pandakaverenga mari mwana wamurungu wangu akandiona akaita witness akati mari inogoshayikwa sei mari yandaona musikana achiverenga izvezvi zvapa. Mwana averenga mari haana kubvira aenda kana kumba kana kupi. Akangogara ipapo pabhawa ipapo. Saka mari yafamba sei? Takatsvaga murungu ndikamufonera akauya. Hapana patakasiya. Zvese takasimudza tikatraya hatina kana kuwana mari kusvika nanhasi. Ndio tabva ipapo futi. Ndobva munin'ina wangu mwese anoita zvemachipsi apa. Nditori kumba. Anototora uya ndiye anotanga kuuya kuno. Ndobva atengesa. Musi wakango ndatengesa $7. Ndakatengesera vanhu zvinhu $7. Ndasiya mari imomo. Ndangosvika achichema achiti ndadzoka sisi mukaunda hamuna mari. Asi ndikuziva ndatengesa zvinhu $7. Handakana kukwanisa kana kuzviudza murungu ndakangonyarara. Ndobva ndareplesa mari. Mari mwezi rayo. Ndobva ndakaverenga mari yangu ndavhara bhawa. Ndobva ndaviga mari yangu yakabatana. Maiva nemamwe madhola ekuti nanhasi ndiri kunyatsofunga kuti munhu akamatora ndiani. Akabvaruka madhora iwayo. Zvekuti murungu aitoaramba akatova nenguva arimo. Ndobva ndaverenga $10 zangu ndangoti mari hapana munhu angamboita sei? Angaitore. Chero murungu akangosvika murungu wangu akapinda apinde makindi ndendinawo hatorina. Ndobva ndaverenga $10 yangu
yemadhola ndobva ndasiya mubox mandoisa mari yangu ndobva ndatora mari yangu yakabatira ndobva ndaviga kwakadaro ndobva ndaenda kumba ndobva ndanorara munin'ina wangu sendobva auya ndatosvika pakaona pakatozara vanhu achitoti ndatengesa hwahwa shishishi vanhu vachitotamba sunuka chichi ndobva ndasvika kudaro akasvika akamira kuseri achitotsangangurirana nevakomana tiri kushanda navo achiti ini ndatengesa mari zvinhu zvandatengesa sofa ndezve$16 asi mune imwe mari yanga irimo mari yanga irimo handisi kuziva kuti mari but mari izvezvi zvindiri kuenda ndaona masara R20 yekusouth Africa imwe mari yese yandatengesa ine yanga irimo hamuna chii chiri kumboitika ndakatomutisa nharo ndikamuti unonyepa iwe mari ingangoshayikwa here from Norway hazvingamboita zvinhu zvakuita sei zvauri kutaura akati ndo zvatoitika sisi mari hamuna ndikati hande tinotarisa hapana patakasiya mari mwisi takatarisa mari hakuna nezuro futi handakana kukwanisa kutaura kana kumurungu wangu zvinhu zvekutondidetsa ndakakuzai kubva nezuro chaicho handakana kumbodya ndingori munhu ndiri kungofambawo handina kana chandokwanisa kuita nezuro handisi kutoziva kuti yanga iri mari nekuti ndasina kuiverenga ndakangoti ndabva kumba ndakasvika maneja wangu akatogarapo ndobva ndatogarawo naye apa takatotandaratandatandachi ndobva pauya order yakauya apa nemota ndobva ndotanga kutatakura zvinhu ndobva ndapinda mukaunda ndobva ndaverenga mari yangu yandaida kukesha $500 ndobva ndatoendesa $450 yanga yagara yakatakurwa nezuro wacho ndobva ndangoti at least ikaita $500 inoita sei inobatsikawo ndobva ndaverenga $450 yangu ndobva ndangoti imwe yacho iyi ndingaiverengere nekuti ndiri kusara nayo saka handikwanisi kuti ndiite sei ndiiverenge ndobva ndangopanda mukeshbox mangu mari iyayi ndobva ndatoti kumunimini wangu makey arega ndimbonoona vasikana kuseri pamwe panouya customer ndimbonobvudza mari dzemarooms kuseri musikana ndobva atora maki yake ndobva atoya kumachitsi kwake ndobva atanga kuita zvaari kuita achitopedza kuita zvaari kuita ndobva paya customer ndobva amhanya mukati kuti anotengesa customer akasvika kafuti cardbox harina kana chimwe akanditevera kuseri pana isisi asi mune maki extra kani ndikati maki extra ndamaona kupandi maki ndo yese raya chikanzi mashura iyi ndikati mashura iyi chikanzi mukaunda hamuna kana mari hamuna mari kana nanhasi mulungu wangu kana achizviziva achangozvinzwirawo hake kumhepo handana ambomudzai handina munin'ina akasvika kufonera murungu wake akati ndokumbirawo mari yekuti ndibatsirike aida kurikavha mari iyoyo $50 akangotora mari yake akarikavha akati sisi hazvichanakidza nekuti murungu akuti tiri kuba mari yake hazvichanakidza saka inini ndakutokumbirawo rubatsiro panyaya dzemari zvino ndiri kushandira mahara zvakafanira izvezvizvi kuti nditi kumurungu ndokumbirawo off hazvisi kutokwanisika nekuti ndobva ndafungidzirwa pamwe ari kunodya mari handitika apa nepo handina kana dola handina kana chinhu kushingirira kwandiri kuita asi ndiri kufira mahara kubva last year muna December wese ndakangofira mahara kusvika izvezvi handisi kana kumbowana chandiri kufira ndiri kufira kungoshandira mari pakati ipapapa futi apa makatoshayikwa imwe futi but tatiri 2 umwe wangu akangodziri short ininiwo ikangobudawo iri short but ese pambo takanoyoka kanoita 1000 point mari iyoyo week nesomething takatoshayikwa mari iyoyo saka isisi semunhu taita kumboiplayawo umwe mukomana takangofudza pamwe mukomana aitora hwahwa achibuda achienda but nekugara ndozokani pamwe pacho unenge uchibatanidza vanhu munyaya dzisinei nawo saka ina handichazvinzwisisewo ndakutotsvagawo rubatsiro ndibatsirikewo nekuti izvezvi ndichapesera ndasungiswa ndichizi ndiri kutora mari ndakutotya kutofamba kuti izvi ndatobva nebhegi kumba kuti ndonokuisa mari mubhegi pese pandiri nayo ndikapondwa hangu ndonzi ndapondwa ndiine mari ndinayo pane kunzi idzi iri kushayikwa iri mukati ndiri kushayikwa iri mumaoko mangu haisati yamboshayikwa iri mumaoko emurungu saka haasi kuzvibhiliva ipapo paakutoti muri kutora advantage muri kutora mari yangu ndozvandakuita handichasununguka handakana mufaro asi tichidzokera zvakare kumashure mhepo yanga iri pana Tashinga yakambozvitaura here nyaya dzemari idzodzo kuti hamusi kushaya here mari kana kuti mushanda zvakanaka here akamboti chii pa460 apo akamboitaura iri mhepo irokati ari Tashinga itori mhepo achiti akatotaura iri mhepo akati zvoni gara ine mwana pasi mwana ari kushandira mahara ndozvaakataura
akati mwana ari kushandira mahara ndifashiwa ndiri kushandira mahara ndakutozviona izvezvi nekuti 460 yakabatwa yese ikapera izvezvi ya700 imwe yepakati apa yatiri kutaura yatakashotesa tiri 2 iyoyo murume wangoti ilosi yangu ko ishi yane zuro uno 700 imari yakawandisa yekuti izvizvi ndikasungwa ndinondogara mujeri life yese but munhu anotoratidza kuti munhu aneka kunzwisisa but so far haachanzwisise nekuda kuti zvanguramba zvichiita sei zvichingoitika saka akungofungudza kuti pamwe ndikutora mari yake nepo handakana mari. Murungu anombotaura here tichidzokera kune yaTashinga, anombotaura here kuti zvinhu zvakapunzwa naTashinga zvinowedza mari yakati tichisanganisira sunuka, magirazi nemacheya? Nangu tiri tese haasi kumboikurukura nyaya iyoyo chaizvezvi. Sunuka ndo patakatombokuru nayo yacho but vakatozoreplace sunuka yacho ndobva vatozvinyarira zvakadaro. Hapana chavari kumbotaura maererano nezvekuti asi chiripo chekuti magirazi anotiri kuziva kuti anoda kutogadziswa nokuti landlord akuti magirazi angu agadzira uye murugwenyu anorentawo futi anorendawo. Saka nyaya iripo ndeyekuti iye atori mubishimishimi kuda kuti agadzirisewo chi mawindo. Chikumbiro chaungada unofungidzira kuti zvinoda chivanhu here kuti pamwe pane mhepo iri kuita kuti inouya ichitora mari iyoyo ichidhisapiya kuti pangoramba pachingonetsa panzvimbo ino kubva pakashayika tapiwa? Chivanhu chinotongodiwa kuti zvinhu zvigadziriswe ndonhau itongoripo nekuti tikaramba takadaiso hatizoti zvichatichitika kupi. Vamwe tichafirawo majere nenhau yedu tinenge tisiri kuziva, tofira mhosva dzevamwe vanhu. Saka at least pakaitawo chivanhu zvinhu zvogadziriswa vanhu vofamba voziva kuti chii chiri kuitika. Ini ndochenawo kumurungu wangu kuitira kuti andite sei anditrustewo bhosike zvapasina trust. Ezvo zviri kuti ndakagara panapa handizoti iri mwere ndakachona manheru handitozvizive pamwe ndosvika musina ndadziva nekutenga sauti magodo yakazara kadhibhokisi riri muhafu yesauti. Ezvizvi mari iyo ndiri kuisa mu2 kg yesauti iri mu2 kg yesauti but unongwana musina mune sauti chete. Saka iri kuenda kupi? Chaunoshaya chii? Mari. Wakaisa mune itori musauti izvezvi inenge itorimo musauti but unongwana mune sauti chete. Sauti kuedza kuda kufumura kana pane kuda kutozama kuti pamwe munhu anouya nemari yechi ine mushonga ndozvandati chimbofungidza ma1st days ani mukuzvona. Saka zvakuita kunge inini ndiri careless ndingoti pese pandasiya mari ndipapo pese pandasiya mari ndipapo but zvisirizvo ndakatochengetedza mufunge mari iyoyo but ndikada ndinokukwarira pairi izvezvizvi motoona kuti mwana anotochengeta mari anotoriga but unotoishaya. Uraitishambi pane zvese zvatataura pane zvimwe here zvandingati tawasirira pane zvaitwa naTashinga kana kuti takanangana nezvemashandiro amuri kuita panapa? Hapana zvasara chandingatokumbira rubatsiro. Handiti ndochinja ndotokumbirawo kumhuri yeZimbabwe ngaidibatsirewo nekuti handichambozvinzwisisi endi munhu wangu haachanzwisisi nekuti akufungidza kuti ini ndikukubira ndikutora asi dai ndi munhu anobana andisaimbodara munorarwa makandinedzerwa ndirimo ndakagara chando chese chinopera ndirimo asi kana ndine mari ndofire handiti ndinogara kumba kwangu ndichidya mari iyoyi asi ndinenge ndichingovamo ishungu dzekuda ndiramewo nekuraramisawo mhuri yangu but handichakwanisa kuraramisa nokuti mari yacho ndikungoishaya everyday. Tinotenda waita akushanda. Ndiye Shami anoshanda pano paInner City pari kuitika mashiripiti ekushayikwa kwemari kubva mazuva akatanga mhepo kubata pana mwanakomana Tashinga akashaya masvondo maviri apfuura. Ndipo paaiti kana achinge auya panapa aisimudza sunuka achirovera pasi ndipo zvekare paakapunza makreti ndipo paakapunza magirazi amuri kuona ari kumashure kwedu pano paInner City tiri kuno Kudema. Mwanasikana aita chikumbiro kuti ari kufungidza kuti zvaane chivanhu mukati atingazvirambi nekuti kunyange nepaitika tsaona yemotikari mumigwagwa panozonzi papa black spot nekuti pakangosvika vanhu panzvimbo iyoyo mota dzinogona kubheuka zvisinganzwisisike. Nekudaro zviri kuitika izvi zvinogona kusave chishamiso nokuti pano ndo pakaponderwa tapiwa, pano ndo paiti kana zvazobata munin'ina wake Tashinga aingodzoka pano achibva kumba uye osikoitira mashiripiti ake panapa. Nyaya iri kutangira pakuti pane ngozi iripo kuti ndo pakadeukira ropa ratapiwa ari kuti ndakatsipikwa sekutaura kwataita nababa vake
vachitaura kuti ari kutaura kuti handisi kukwanisa kumuka kuti ndirwise vanhu vakandiponda vacho vanove vakatombobvuma kwamambo kuti nyaya iyi vanoiziva, asi nyaya imwe cheteyo ine hutema mukati mairi nepamusaka pekuti vakaponda vacho vari kuzikanwa asi hapana kwavakaendeswa kumakoti. Hatisi kuziva kuti icorruption here iri kukonzeresa kuti zvinhu zvakadai zvingoregerwa zvichiitikwa kuno kuDemakuzi kure neHarare. Dai kwanga kuri kuRushinga, dai kwanga kuri Mount Darwin kana kumwe kune imwe nzvimbo kure neHarare chaiti pamwe mapurisa hana maresources ekusvika ikoko achinosunga vanhu. Umbowo huripo hunozikanwa nokuti vanhu vakatobvuma pache zvavasi nyaya dzakadai dziri kungorova tiri kudzisiya kunemi vese mutemo kuti munoti nyaya iyi mungaiitose. Uyewo kune vanobatsira mwanasikana ataura sekutaurawo kwaita baba vatashinga kuti tiri kutsvagawo rubatsiro kunoku, naivo vada kuti vapumwe panapa kana pane chikaranga chinoda kuitwa kuti mweya watapiwa uzorore nemweya watashinga uzorore, urege kunetsa vanhu vasiri vehama vasinei nechekuita nekupondwa kwemwanakomana wayo nekushaya kwatashinga, usavanetsewo. Ndo chikumbiro chiri kubva kwavari. Zita ndo Sylvester Tafumanei, tiri kuno kuDema, ndo nyaya yatanga takakubatira pano paSly Media TV. Tichadzoka zvekare nekuti nyaya iyi tiri kuzosvika nayo kumagumo. Tinotenda.